munondibatireko naye vanhu vemimika ingadai kambambondisiya kana ndaudzisa kamuruma kakaka gwara remusangano handidi zimbwasungata munomisusu. Wangu pamwe pacho hapadi kushandisa violence. Uri kuona izvezvi wona wakuwadza munhu imwe nyaya iyi. Boys, dzidzai kutaurirana. Izvozvoka ndo zvinoita chi kuti kabhulazi kagare kachiti kujairira bhodzi chi munokaregedza kachigara kachitaura shit every day. Manje inini ndokaradza gwara remusangano simba. Bo inini ndiri kuedza kukutsiura but hausi kuda kuteerera. Ndirini vanhu tichikuudzai kuti violence hadzina zvadzinogadzirisa munyika. Haisi free country here inei. Vanhu havana freedom of opinion here. Freedom fighter kuita sei kwacho ukwanewo. Ma-freedom fighters ndanababa vedu vakarwa hondo vebata. Guys, hapana here ari kudzwa wait bhozichi ndati muitire kamudhara kamusoro kamuka. Ndoratokonenja futi kukadambura. Ukarohwa nedzidzidzi unenge watorohwa nebenzi zveshuwa. Iwe wangu ungabva waita kuzamurira here. Hausi kuona here kuti kamunhu akazvaendwa izvi. Guys, zviri zvamutaira zvozvo handina kana basa nazvo. Kana mimichi musiri kuzwa wetika garai makadaro. Imba yaHighland hamunenge kana kasiketi jarochi ndidire mudhara musoro amuke ndimuradze kuti chii chinonzi kuputsumura kana kubanzura kana kuti chii chinonzi kukwinza. Zvaanogara chi achitaura nemuromo zvazvo manje inini ndamuradza kuti ndichi inini ndozviita manje. Iyo futseki maniwe futseki. Urikuda zvemaoko here tipinde izvozvizvi kana uchida zvemaoko acho. Futseki mani unojairira vanhu iwe. Vabereki mimi chiko nemimi. This time inini zvimwe zvandazvaadmita panapa. I surrender. I tell you. Mukangobuda muchipatara mangu munomuka. I'm handing over letter of resignation. Izvi handizvigone izvi. Ndoti pay yangu $90. Ndoti kuadmita mumonde dzinogara dzichirwa. No man. Doctor, sorry zvenyu. Tichambozviite futika. Takuita unhu this time. Iwe andagarwe niwe Roman Chikombera. Ngatinyaranei nhaika. Mati Samtoka ari kunzwa seiko doctor? Ari nani zvake. Atopepuka just now. Asi ati tese tipinde kamuofisi mangu. Ndibva ndangokupai maresults enyu. Hadi mazvidzoka kuti amuka. Haana kumborohwa mufesu ndangomutova chete ndombonzwaniko inini. Sorry zvenyu daddy. Hamuna kunyanya kukuwara here. Kukuwara inini manje ndangomanzirwa nawo anorowetsa chaizvo. Programu yawo ndinayo zvangu. Rekai doctor ambopedza kuita zvemaresults zvindozowaona. Programu iyo yaunayo he? Andagarwe ndakuti kudi. Doctor, you can proceed. Right. Ndakutanga nemi baba Samtoko. The probability yekuti mimi makarwa nechakapedza mbudzi it's 0%. Baba makaposwa nacho chirwere ichi. Asi kandiri kuda kuti kwamuri musafe futi makaita mistake yekudya chibage chinyoro. Yes. Varume nini hamusi kundiziva varume. Isu tisitepi yakateyiwa mari yevarume. Yokuti nyange ndakahwara zvinengei kana riwa rangu riribe kudhungiriwa ba handipfe. Hatipfe ba isusu varume nyongono. Right, mazviona kuti pano apa kare varume. Saka zvaendwa boys tararama hapana. Guys, mapotsa mandiuraya nestress. Saka kana pakadai safe zvekudaro. Chibage chinyoro takaenda. Hede. Iwe wakakwana here wewe. Ilanguage ipi yaunotaura pakazara vanhu vechirume. Asi zveshuwa tanga tichingotya hedu but hapana kana yakanyanya stereki. Dr. tibvise mapijama enyu anenge ambuya nhiko aya tiende kudzimba dzedu. Apa mufana Samtoka wakurizeva kuregererwa manje bhozichi handakubatwa nacho. Dai ndangonzi ndinacho chete ndaikuradza chakaratidza mbwa kuseka iyo kunyena machigona. Vanhu muri kuita dzungureiko nai? Hazvina kumbonzimesa hamuna. Handiti muri kuona manje nyaya yatiri kutaura nezvayo. Apa munhu andati ari clear ndeava achimwena ava. Right. Takuenda panext. Ndiri kufamba nelaini rekufenda kwamakaita. Ndizvozvo adhokuta. Tiri kufamba noraini. Sihamba ngoraini. Pfeke bomboklat. Haikuona kuda kuti finura. Saka angu ndiwo aku here professor. Aiwa kanisori doctor. Inini hangu ndongoda kuita muchinjikwa kakuna Gabriel. Ndichikumbira tsitsi nengoni yako Gabriel akabayirwa pamuchinjikwa asina mhaka yakaparana maJudha. Akabayiwa navarungu vakauya vakaisa futi kumashure vaibheri mberi. Tseke. Imbomirei madelaying tactic yenyu manimi. Baba Sibinage, inzwai kamunzwe. Probability yekuti mimi makadya chibage chinyoro inini amana ndakanzi ndinachoka. So ndiri kuda kuti risare na wangu. Haikuona kudaro so. Ndokutaenderera kamberi tinzwe kuti zvakaendwere pamukuru weregapo. Tigare taimba kuti nobody can stop reg. The probability is 0%. Baba muchiri makachena. Mukabva pano muzive kuti kunopfekwa kunze uko. Mubva masiya zvimastatements zvenyu kazvekuti hanzi kondomu haripfekerwe mwana wamufundisi. Mukwane maZimbabweans. Right. Next. Mwari muriko zvishuwa. Right.
bata hana yako katatu zvakatsiga ubva wati ndinohula ndili hule. Yeah, you can say that again chikombera. Right, ndiani akuuya apa? Apa tave kumboverenga amai ava. Hanzi vanonzi mai ani? Amai woshomori. Aye, nyongoni yenyu ichiremba. Adzime wangu anonzi amai wawoshomori. Woshomori kutodii, ago munhu wekukenya chere. Haiwawo. Chero zvamuri kuvadedza izvozvo, it does not change the result. Amai woshomori, the probability yekuti mune muzvezve is 0%. Imimi dokta ikona kutamba nepfungwa dzedu panapa. Saka muri kuedza kuda kutiudza kuti kamhomza kakaipakurira munhu wese bota ndokangashaya muzvezve iraka. Saka hakuna kachinonzi muzvezve kana type isina. Boys, kadokta kakanojerera skiri ngatingokabholonjei once takaenda. Hapana ari kumbobholonja umwe panapa. Right. Next ndimi babavo vakafanana negarwe avo. The probability yekuti mune muzvezve is 100.9%. Baba mune muzvezve munogona kushaya anytime soon. Zvaendwa izvi. Ndaisiwataurira kuti shiri inozongofa, inaro chete inozongofa, siya ichipaparika idzungu inozongofa, asi pakupedzisira aiburuke.